That is not a doubt. Kana uchikwanisa kuya paFacebook, uya paFacebook umbona team yangu yapindira yamu studio izvozvi. Unogona kungoya papeji yakanzi Star FM, yakanzi Godfather Temple Manzima, kana yakanzi DJ Tanamana. And too uyaone zviri mustudio, uyaone team yangu iri mustudio. I think it's over 4-5 years tisati tasangana, but it is a blessing. They are in the studio right now. Well, I've got a Platinum Prince and Dururani, and Dianoda Hondo of Vandoskango Epate Makeup Clash. And of course, I've got Quonfuzed. I think for the past 3 to 4 years, he's been dropping crazy hits and videos from across the borders in UK. And of course, we've got a Pumacol. He just released his album about a month ago. So we get to find out what is happening. Greetings, Platinum Prince. What is he saying? There we go. Bobo. And I was the only one I know. Is that enough for that? She's come up. What you gonna wonder? In any ndirimunhu wekuti ndikaatakwa I'm ready to defend myself. Platinum Prince unodena. Vanhu vanonga vakazongojairo havo kufunga izvozvo but pamwe pacho unongori genuine. Pamwe pacho ndione kwatotangwa kazhinji kacho. Muri saying a long time. It's been long sure and I'm happy to be here. Muri safe Sekutoda. Right, imi makangoti time yamairira kwete kurambichana. Mune my hits pa street pa ghetto. Hondo muchidena, hondero muchidenwa. But muchineta pa street pa mango disappear. But azongozoti Platinum Prince ari Joes. Makatizireko mangoma muno mombotanga na ipapa. Boze mune mafanzi enyo makatoleta down zvakanyanyisa. Tatsina kutiza mangoma but at that time right income yaiuya nemangoma nema responsibilities zvaisapindirana. So I had to put family first. Okay. Then I had to cross the border kunobatanidza mari because even chero udaita mangoma acho panoda mari inojungwa mangoma kuburitse mari. Saka ndoenda imbogadzira. But zvekufamba sei, zvekufamba boere panyaya yacho yemari. Sekuona kwamaita tatodzoka so. Kuratidza kuti zvakabalansa. Tatoyozoshandira paground. Saka pesa apa tatikuita maprojects. Tichichengeta. So they make a new channel. Yeah. Right. Pesa apa tatikuita maprojects. Tichichengeta. Saka izvi nezveyangwa manje kuti tichimaburitsa. Right. Ndo pana ndichida kusvika kuti makakwanisa kushanda nema producers akawanda emuno mere kaunti South chimotaura ipapa. Zvakasangana because ndine mamwe projects andakaita nemaproducers emuno the likes of Sunshine. Ndine maprojects andakaito nana Chad. Ndine maprojects andakaita ne like my producer andanyanyashanda naye anonzi K-Trick. And a lot of producers because ndine matracks akati one day zvokutoti ibasa ratichapinda kusarudzo kuti tikutanga napi. Muri muZimbabwe for how long? For long, but it's over 2 months. It's over 2 months. Yeah, dzandofana kunge ndiripo. Saka tichaona muri kurelease mangoma anytime soon here. Kana totarisira rini kuti timbowana production yenyu? Kutotanga this coming week. Tanga this coming week. Yeah. And ndikuzoti time yamauya is probably the best time because ndo ine ma festival nema events akawanda. And ndikuziva kuti you are part of munenge muri kwa HKD Boss. Yeah, T-Triple, and it's been long since that performer such a crowd, and I'm super excited. And muri kuenda pakati pelocation kapa DZ chimondoudzai kuti mafans otarisirei because mane makore mangani musiri areas? Almost over 6 years. Chimboimagine 6 years and the first performance yenyu muri kuenda pakati pelocation kwamunobva chimondoudzai kuti votarisirei mayutse? Nothing but moto wega wega. Vanhu ngavatouya nema-fire extinguisher, otherwise panogona kubvirwa zvekuti disaster. Yes, Quonfuzed. Yeah man. Muri saying?
Terrible. Godfather. We are happy to be home. Right. Chimbonduze kuti ma works ari say King makati dropera ma hits akati muri pa foreign muri kupi King. Naimbenge ndiri pa German ndabatikira pa UK. Right. Yeah. Mune ma songs and ma videos that did very very well, and at that time ndofunga mafans enyu akachema, ndofunga makabatwa navanhu vakawanda, ndofunga ndakatombokubata nchifunga kuti King muri kuuya here kuZimbabwe kuno kumafans enyu akakumirirai. Chimbondudzo kuti chakaita kuti musauye chii mafans enyu panga achinetsekana. Alright. Nyaya yekuti tatine zvatanga tambofambira zvinhu zvinoita sechikoro. Right. Ndo zvinhu zvaitimisa izvozvo, but taikwanisa kubhalansisa hedu kuti tokwanisa kurekodha tichiita mavideos but kuzofamba manje. Oh, okay. Yeah, kuzofamba because chechikoro nechingoda concentration. Exactly. Yeah, yakateukwa ndei saka zvaizoclasha manje nemusic but izvinezvi tapedza zvinhu. Mune maprojects amuinawo here amakatazota anogona kubuda anytime soon? Maprojects totogara tinawo. Tine maprojects years and every day tetori mustudio. Ko mavideos, I think mavideos amunoita ane impact yakanyanyisa kufanbase yenyu. Ndofunga vanodada nemavideos enyu. Tine anything chamakaitera kana chamakatarisa kuita? Tine maprojects akawanda tikutarisira kutonge tishuta kunoko. Okay. Ndosikatamboya kweka period yakati tikwanisa kunyazoshanda tiri paground. King. Yeah man. First show yenyu muri mulocation. Yeah, chikwedu. Ndokwa mune ndurani. Chimbondudzai. Imi muri kunzwa sei? Mama nemakore mangani King musiri areas? About 7-8 years. Imagine 7-8 years. Yeah. And first show yenyu muri paghetto. Muri kunzwa sei imimi? Kufara because kudizwe kuti ndokumusha. Danger zone. Panenge pakaipa. And in terms of performance, totally King. Vanhu ngavangozozvionera. Voya kuzozvionera? Vanozviona vega. Pasocial media muri kubatika papi? Tobatika pese Facebook, Quonfuzed, Instagram, TikTok, pese tiriko. Right. Muri kubatika papi Platinum pasocial media? Kwese and the handle kungonyora kuti Platinum Prince ndururani zvese zvinobuda. Right. Greetings Pumacol. Yeah, mkoma murise. Lari sema works. Ma works bo mkoma mkuita seko. Isusu munozotengetera pamangoma techinakirwa nema works. Aiwa tozoona mkuru ende tafara nhasi tasangana. Madzika ndege nemkomana iwe kana kuti zvakamira sei? Sitabuda nepamabvuka apa tazongosangana nawo mukati momo. Mabuda nepabvukazi? Sta triple yeah. Right, mamune album launch manje. Was it an album launch? EP extended playlist. Rakabuda rini? 2 months ago. Right. How was it received in mafans? Aiwa chinji kutambirika zvakanaka ende papa takutoona nekutambira kwakaita vanhu takutovagadzirira zvimwe zvekuti kudya kwenzeve kurambe kuchita sei kuchienda mberi. EP renyu rakabuda nematracks mangani? Ranga rine 6 matracks. Imwe yacho ina Anita Jackson inonzi Goodbye, second one ina Blood, third one ina Pop 10. Kozoita ma solo yanzi vasangohukura shinga mwanangu shinga. Right. Yeah. Mune any plans ama production anogona kubuda before the end of the year? Atishamira mkuru. Plans aripo plenty. Ipapa patini chatiri kuronga chinonzi Bedroom Badness. Right. Maiziya ndiche bedroom nebadness dzedu dzepaghetto. Right. Muraramiro zvakasangana ipapo. Chiri kubuda rini? Achina nguva 2 weeks kana 1 week ipapo tikangofunga kana mangwana mugonozongona tangoti zvauya. Muri paghetto musesera dechimbondudzai? Dziva rasekwa. Yeah. Tunzwa Freeman homecoming. HKD boss homecoming. Saka tunzwa ufara tichinge tichimutsigirawo. Kuzi kana kuri kudanger zone ndiri mukuasha ikoko. Saka teizoti akumbonotamba nanatezvara. Maiziya. Vane zvinoti ngondongondo achisvika namainini namaiguru. Right. Maiziya. Right. Tiri ipapo mabviravira. But team yangu sezvo mauya rhythm rakanaka kuti 1-1 mungotipawo mapiece 1-1-1 inganzi tenjere pari timiri.
ya tingatobvunza vari kubva kunze because isu tazvijaira vari kubva kunze kuti hai nini munondiziva ndambokudzai kuti chese chauya ndinorwa nacho ndokumbirawo zvinhu zvakachena tiri paredio Alright. kunyanya kwauri Platinum nekuna Pumacol tikuda zvinhu zvakaita sei zvakachena ndoda kuti mungotipawo anything chauri comfortable kuti tasei kuti pairi ndo rhythm rediri Okay, semunhu anga agarisa nditi rega nditange nekumhoresa vanhu ausvike panzvimbo tadzeta sei kumhoresa vanhu right tiri vanhu vakarerwa. Okay, saka ndati muri sei zvese bho sei indakurova so mati alolo abonjo ashosho wagwan amawan kanjan skipan ha imi long time how are you imi I'm fine ndati ndeipi kupinda neipi muri bwanji tiri kwino kusimba kunge njanji mazino inda kuchona saubona wata kudzima data eta tikukuketa ola tiri kujola whatsapp ndiri dope hai andichati bye ndinoti ndeipi Platinum Prince, confused. Give me something, please. Right. uchitenderedza ikakubata cheta ndimbokuregedza yadebedza kamara kunze kwayedza sandini kombi bati everyday pa base mujama brunondiwana ndakarinka kusvipa ngoma kuita fanika atm ichi chingoma ndochandenge ndakabhenka zvandiri munhu mutema vatraiya kunditsvagira muchena vazowana kundisinka hatidone zvekumhanya tisu vanhu vakatumwa naMwari kuti nyika tigokonka telemu konka the world ana konka the world sanditokonya sandini snuka konka the world ana konka the world pazvimoko ndoda zvine big bompa inini ndiri king kunge bhuka ndiri king kunge bhuka boys kutambira muchadenga kunge makore vanondana vachitondidisikayoka telemu kungodai nekudai so ndowana zvimoko izi pandodai nekudai so kungodai nekudai so gedigelemeni tembarai nekudai so zita kundai saka oyo. Yes, Zimbabwe, I'm telling you, it's all going down on Saturday. DZ Stadium. Confused is there. Platinum Prince is there. Pumacol is there. The HKD boss is there. And I'll be there live in living colors. And of course, the number one champion MC, Banso, will be there. Representing to the fullest. Saka mukona timu yangu. Pachilongo holiday, papa tamusanga na pa DZ, tamunakirwa nengoma. Plus the team zangu zapinda nema pounds umwe nema rands saka zvese wero. Thank you Platinum Prince for coming through. Confused. Pumacol. Maita bo team yangu. Maya kuzosimbisa plus vanova tozoti team yachi ya areas. Thank you so much team. Tomirira ma projects vanywana. I wish you the best. Thank you so much. We are the brothers in the wall of Zim. Your tournament is exactly 17 minutes before midnight. Pakuda utombo tiroera kana 15 minutes right here. Chi non-stop mix right here. Skire huku manuku. Taura ina Zimbabwe. In the mix. Usapindura taura nedenga ramba urisi uchisenza uzobudikira neresa mcheka unopenga usapindura taura nedenga ramba urisi uchisenza uzobudikira neresa mcheka Lady Gaga urufunga kuti ndataga swaga fuka kuti mugombe wandikachengeta mushelf mangu uri kutoti ndewe dhaga jama ndisima bhatwa gona jamaa akingive munusku